Zviri sei sei guys? So nhasi ndikufara zvebaba Ruva. Musa ndikufarirei. Tazobata zvesabhuku nana sekuru nana mai Ruva, tazobatana navo kubva zuro paya patakaronga kuti ah vanhu vambowana ndirikini. Saka ndoda kutenda sabhuku Mautsi, ngatimbovatenda, hambotendai zvokwadi. Murume uya uya hakuna mumwe munhu sabhuku vakadero kubva zvandakazvagwa zvangu. Munhu yeye hatingazizizive hedu, but in according to me ndo vakatozonditsvaka, ndofunga vakatorwa papa ndichitsvaka kuti ndodii kuti chikafu chisvike kumba kwanani. Kwana kwedu. Kwenyu. Chokwadi. Saka kusura zuro vakambondibata zuro, vakandibatazve, tikarongawo kuti ah, toita sei kuti chikafu chinge chiripo. Saka mumwe taitsvaka kwanzi hako, isi tasingazvizivi, ndobva watozotsvaka mumwe munhu, ndobva munhu wachatendawo kuti timutumire saizvo zvakatatauriana. Ambozviona ndisi kuti unonzi Vengai nahere, Unganai, Vengai. Vengai. Momuziva Vengai Vunganai? Ndiye watozobatwa iye kuti mushopu make, shopu yake iri papi? O, ndo varidzi veshopu ivavo. Ivo vari right one, vaya vanodhirikawo navo. Saka ndokuvazoenda. Saka vaya vabva vatondifonera vakuinda kuma2 kuti ndakusimuka kuti ndichienda kuChinembiri, ndokundotora mai Ruva, Givhi, kwanzi naMemo naRuva, kwakuinda nasekuru sewitness kuti vanhu vese vanga varipo, kuti zvokwadi kusazonzi kune zvakauya sa hazvina kudii. Asi hazvina kusvika. Hazvina kusvikawo, kana kuzonzi sabhuku vakatora zvinhu. Saka vazviita, ndozvandovadira hangu sengoti sabhuku vakamboshanda nemutemo, saka vanoziva kuti vanhu zvozonetsa mangwana. Anozviona. Ndokuinda navo, ndokufona, ndovangoshandisa airtime yavo, vasati tovapa airtime, tofanira kutozovapawo airtime. Naya, chokwadi. Vashandisa airtime yavo kubva kusora zuro, vanga vachingoshandisa airtime, tikazombobatsigwa nababa Chuvhu avo neairtime, taperegwavo kuno. Naya, chokwadi. Papa, chokwadi. Saka ini ndida kungokuti vanhu vangozivawo, mhuri yeZimbabwe, sezvo muri celebrity kudai, nokuti vanhu vaifunga kuti hamubatsirikika izvo izvozvi, mowa sei kuti Aya, ndofara, ndofara. Makuchengeta mhuri, makachengetwa neZimbabwe iko zvino, makuchengetavo. Hai, chokwadi. Hamuchangomiriri kuti tipeivozve. Haya, haya, zvinombe haya. Zvodi like mowa sei? Ropa, ndowakufara, ha, ndotofara chai chaizvozvo. Unotiwo mhuri votakutochengetawo mhuri iye zvino tatumidzigwavo zvinhu, tatumidzira zvinhu, vakutotora zvinhu, vakutoryawo pambawo, chishandawo, chisapotawo mhuri dzanguwo. Saka mabagwe zvavazoita ndongozi takabva kwachinzi ndofunga mabagwe anga apera, saka anga akudla ii mhunga yakati mapfunde. Saka chekutanga chachaka chakakosha nditi dai vakawana mabagwe. Saka mabagwe anga amboita mugomo muviri, zvina kunge hazvina zvinazobhalansa, bva vazobvisa, vanga vakanganisa cooking oil. Saka ndazobatana navo, vakaisawo, ndikati shuga chiitai mbiri sezvokuti tonhora izvozvi, vaambopinda two, then vachingodero vachingodero. Saka vatisiwa shuga, raisi, cooking oil, sipo, mabagwe, nekutobva vagaisa. Saka handizivi fola inga nzodhorawo, vadhirihorawo, vasvute kuti razokwana ipapo. Ndangoti itai maths dzisvike pamari yakati sadarika. Naya, chokwadi. Ndikati zvimwezve tinokubatai kana kuti after 2 weeks, hamozviona, kana 3 weeks, hatizivi, hatidi kupromisa vanhu nokuti vanhu vazodya vachiti pfaki pfaki zvimwe zvouya. Vachingotori zvimwe zvobuya, chokwadi. Imi mozotokonwa kana kutenga chibhuruku. Naya, chokwadi. Zvozoda here? Chinzwa izvi. Sekuru. Sekuru. Ndatenda, mwanangu. Kuri seiko? Makadii henyu? Ah, ndiri nane, ndatomboenda kwaMutoko kuti titumire zvemasenzi. Mwana otambiyazve. Ah, ndatenda zvikuru, mwanangu, zvawapfuura ndazvivona. Vaya mapuhwa here grocery? Eh, ndapiwa grocery, mwanangu. Mafara here, sekuru? Ndafara zvakanyanyisa. Ah, mwana washanda zvoyu. Hello. Wakadii, baba Ruva? Ah, Zikani. Ndatowinda kune network kure nekubasa, asi ndichandovahwisa voice ratiri kutaura iri. Chivamhorosai ndigondovahwisa. Taurai mashoko kuna baba Ruva. Zvakanakai. Chivutaurai, moda kuti kudii kuna baba Ruva? Taurai mashoko, moda kuti kudii kuna baba? Alo. Eh, vari kuzvi Ah, vari kuti Shema, muri kuti chii? Ndati ngavataure mashoko ekuti ndigonoudza baba Ruva. Alright, azvitaura zvamunoda kuti ndinoudza baba Ruva. Mufanisa baba Ruva. Oraiti, maita eh, ko mbudzi dziriyo here? Mbudzi dziripo makabereka. Kabereka uno. Kabereka ndiani? Sekuru. Kwaikara chii? Inzwa. Mwari wakanaka zvokwadi. Yakabereka chikozo. Ah, zvakanaka mane gotora. Ah, zvakanaka chaizvo. Ah, totenda ko huku. Huku inyezi yangu makaziya chochonyo. Wozvakura here zvikuku? Ah, zvakarumugwa. Ah, totenda Mwari sezviri kuita zveizvi. Ah, ndinotenda zvikuru zvakaita mwanangu. Ah, tendinokubatai sekuru. Ndizvo. Mumhorose mbuya. Zvakanakai. Kuva nechipanhagivhiti namemo. Ndizvo, vamwari munotenda zvezvi. Ah, ndiani? Ndiana Gizi nemai vake. Ah, ko Gizi vagozoinda wavaya kuzotora chikafu vatoinda. Ah, vainda. Vagopuwa here zvizepe? Maita basa. Mubvunze uyu munhu wataitira mari kuti waiona here ndozvaandifonera. Bvunzai sabhuku kuti munhu waona here mari uyu. Ngatarise ndatoisa asi hada kuisa nezita rakanzi Sharon tainda panotumigwa pacho. Vari kutarisa mufoni. Tiri mugirosari mavo vachiri kumbotarisa mufoni. Ngavatarise bhalansi yavo kana vasati vaona meseji yaisi. Hanzi yapinda mwanangu, maita basa. Tirimo mugirosari machona, hanzi yapinda mari. Ah, zvakanaka kana yapinda makorokoto zve. Ika, ika. Zafana. Eh. Ndikuwise mairuva manje. Mairuva vacho vanogova papi? Ndakuzobatwa. Kukusuwa here? Kukusuwai. Muri bho here? Hello mairuva. Muri bho here? Muri raiti. Kukusuwai, mandisuwa here? Eh, ndikusuwai. Ndaenda kundotora zvechikafu. Oh, mapuwa chiiko? Mafuta negrocery. Eh, zvemurume wotenga zveshuga makora here? Eh, mafuta. Ndati makara here? Akatozviwi. Zvakaoma. Mafuta here? Kai mafuta. Asi marwadzei? Aya, ha, zviri right. Ndagona here ndakurekodhera iyi kuti mugorwa vanhu? Naye apo murigona zi. Mm. Na kutoti vasapotekewo vachidya ukoko. Na zviri right. Asi mahwasei muchihwira mairuva? Ah, ah, ndokutoti zviri bho zve. Mwari we! Ah, zve zvakanaka. Ndimbochengeta mhuri. Mbochengeta mhuri. Ava vati nhasi nhasi vari kufara izvozvi. Zvoonekwa mari Izo chero zauzi. shuga notomwa tii nhasi papa. Kuti vava nenguva zve. Ah. Pamakabva papasina shuga here pai? Napapasina pa. Papasina. Napapasina. Ndati nemasamba zvimwe nema ndati ndingavaise mechisa nemasamba. Zvimwe hangu handichazivi kuti vaisa nechii asi zvokuti nhasi tinge ichimwikwa iri kumwiwa. Hayi hayi. Anasi nhasi. Izvozvi izvozvi. Vavantomwa, vavantomwa. Vatomwa. Ende haimboti kana 2 kana 3 days. Ah, ne yapera 2 kg ah. Havajaidzi. Ah. Moziva mhuri yenyu. Asi uyo ari kuenda kuchikoro. Ndiani? Ruva. Ndakazobvunza papi seairtime yapera. Alright, alright. Asikana. Tichazoekera, tichambozotsvaga mumwe musi Mumwe musi, patichazombovaekera. Eh, patichazotizve kutumira ndavati ivo sabhukuwo semunhu wanga achishandisawo airtime yake kwete kuti tiri kuti kubatsirai Hai, semunhu hai. wanga achishandisa airtime yake vanenge vachifamba kukwira nekudzika tozovaisirawo chidhirinikiwo varambe vachiwanawo simba Simba, rekuti vachifamba kuko vanogara kure vakuri vachifamba vachinosvika kuya kwedu kuya panofambiwa paya then ndikati mairiwo chazovapowo yavowo yavachaisawo pambudu nyange vakachizotenga mabhisiketsi musi wevanoita wanzira Hayi izvo hayi izvo nasekuru yedhirihora ravo ravanga vachitagwa ndizivi ndo zvatagwa sabhuku vangu vachirikumbira kuti dai mambo vaisiwa svifola Hayi izvo zvo vaichitoziva Kuti vanga Kutoti kana vachizoikumbira. pafoni chaipo chaipo ka Eh, Izvezvi vane vachingototi kuvarege kuisa nefoni. Sekuru. Eh. Asi mohwasei like makutozi baba Ruva vanoda kuti vabhadhare vakati. Hayi ha zviri kufara zvotofadza chaizvo. Na zviri kufadza chaizvo. Zvozvochinja Mwari. Apa Kozombotana vanhu vaikusekai. Ah. Hey baba Ruva havaiti. Baba Ruva isimbi. Zvino izvi oh, tatotumisiravo zvinhu votodlawo zvinhu nyangwe chikafu votodlawo chikafu kumba. Ha zvakanaka izvi. Zvakanaka. Ha zvakanakisa. Zvofadza. Asingaiti. Akane ndikufarawo nyange mukazopanduka Asingaiti. mberi kwasi mambo otaridza vanhu kuti Hayi hayi Magwinya. zvinoambopanduki hayi zvinoambopanduki. Oh, hambopandukiwo. Hambopanduki hayi chakapanduki. ah Zvino vari kuratidza kuti zvinotochengetawo vafara muriwo. vafara. Eh, Hava vasingambozvifungiri ndofunga vavakwa. Ha vavakwa nemunyu ndikati ngauiswe ipapo saka zvinoita. Hayi hazvoita hazvoita asi. Zvoitavo Na, kwenda zvoitavo, kunoteverawo haya, zvongowedzerawo zvoitavo. zvichidero mbudzi dzawedzera zvedzi zvonakidza. Eh hayi hayi chokwadi hayi ipapo ichokwadi. Ah, zviri kufadza. Tochigona kuti gwendo kunoteverawo vachatumigwa chii futi tichingodero. Ichingodaro hayi Eh, chokwadi. Hayi, zvonakidza chokwadi. kaizvi. Asingaiti. Chitaurai kune vanhu vamwe vakaita kutiwo munge muri pana pabasa vakutenderei kusvika nokuti ngadai vanga vari mumwe munhu varidzi vecontract inoyi vagona kuti baba vanhu vari pano inhema here pesi. Ah, chokwadi. Afuta zvakaitika zviya ngatingovatendawo kuti ndokutendai nekundipa mukana wekuti ndive ndichinge ndichishandawo pano pakereke. Eh, taurai wakavatarira zvokwadi. Hayi ndotendavo nerubatsiro rwamakaita kuti ndiuyewo ndivewo pano pakerekewo ndichiwanawo zvisendiwo izvo ndichisapotawo mhuri wokumusha izvo. Hayi ndiri kutendawo nezvamakandiitirawo hayi ndiri kutotendawo Izvozvo. zvikuru zvechokwadi. Ndichitendawo ini nangu neniwo ndoda kutenda on behalf of baba Ruva nekuti manyakanyaka dzakaitika vanhu vanoconcludawo zvakasiyana siyana zvinhu zviri normal zvotori right asi at the end of the day ndoda kungotenda kuti varidzi vecontract ino vakangotiti aiwa zvina mhaka because takatanga tatavazivisa kuti isusu tiri kutouya navo ikoko muofilawo sei saka ndoda kutenda kuti izvozvo hamusati matinyasawo baba Ruva. Hayi, hayi, Zvirambe hayi, zvakadero. hayi, apo ichokwadi, hayi, Nekuti apo ti vanhu ichokwadi. vavohla kuti hino baba Ruva havazotizi here havazodii havazodii but haiwa izvo zvitatotanga kutochengeta mhuri kudai. Eh, ah, nofanirwa kutoramba vachingotodzichengeta. Hayi ribhobhabha.